inyaya ulengene na baby mama wake yanetsa. Apparently Katina Kunzi, she was lying pese up about Valentine. Malot na ulengende went kumba kwa baby mama wakaita TikTok live vari koko, and they are saying they don't know anything about GoFundMe or Facebook page rakavhurwa raVhale. And Vhale wacho, she's not even aware cause anga story now data. Pakangona Katina isa voice notes pa Facebook hanzi akabva atongobvawo online. In short, vari kuti Katina ari kuda kubira vanhu ne GoFundMe achishandisa zita raVhale. Let me just read what Malot posted. And today went kumba kwana Vhale kuna mai vake biological mother, and she says that she's been offline ever since she sent that voice note to Katina cause haana kuziva kuti Katina achaposta ma-audios ake. So kubva ipapo nekunyara, she switched off her phone. That page Vhale haatozive nezvaro. It's Katina who is posting everything achita kunge Vhale. Vhale doesn't know anything about GoFundMe or any donations. Katina, you are a disgrace to womanhood. I swear on my son, Hulengene has been taking care of Caden. He loves that boy. He's only 25, but he works hard and take care of all his kids. So GoFundMe, please report it. Katina is a pathological liar, mental case child. Imagine kuvura ghost and pretending that Vhale is the one that posting uchizvidaira. If you remember what machasa ndikauya nawo panapa, Vhale aitokumbira iye kuvhurirwa page. Saka zvekunzi hanzi Vhale haaziva about page izvozvo manyepo, we can prove that. Vhale begged Katina to open a page for her. Akatoti mama, ndokumbira kuvhurirwa page, ndokumbira kuvhurirwa page, I've got my songs, I've got music, ada kupusha music. Saka chaari kutaura apa chekunzi hanzi Vhale doesn't know anything. And mai vaVhale vapikawo show akati hawi atombozivo ndakatoshamisikawo ndichitegwawo nasomeone achiti Vhale avhurirwa page ndiVhale here uyu. Hanzi vakatoshamisikawo kuti kochii chiri kuitika panapa cause Vhale wacho vakamubvunza and Vhale akati she doesn't know anything. Kana data racho, she didn't have data. Asi Katina ari kumbovashaisa mufaro. Last week vakapisa futi mafuta kuenda ikoko kumhondorongezi. This week futi nhasi vapisa mafuta usiku utema chaiwo kumhanya kuenda ikoko kumhondorongezi ikokoko. And chatinoziva ndechekuti munhu haangamboite zvese izvo ada kuti kuda kupuruvhira point ani. Apa Katina ari kuisland ari mumba mavo, ivo vari kuita kudzengereka vakamhanya pa vakadii zvinhu zvacho soka. And she also posted kuti kurara usiku hwese muchifamba kuzungaira kunge mweya okay paradzai wauya. Haari kuita kuenjoya kuti ndiri kuvapinza busy. Hanzi mapinda busy maenda kunomanipulata Vhale kuti asaende kwaOla, manje hatisi kumira, chengetai mwana, maidi kumurapisa nguva yese iyi, kupinda murodhi kuenda kunotsvaga dzinza rese to prove a point, nyadzi dzinokunda rufu. Page harisi kuvharwa, mune hasha dzekuti awanirwa help plus page mukutya kuti anozotaura okay zvamunoita fuck off. Let's follow Valentine mungofa, muchanyarirepi mukaona achita live page pake. Ameno, I don't know. I think kuti nyaya yakataurwa naKatina nezuro kuti ari kuenda kwaOla ndo yavashungurudza vakati regai avakutojairira, regai tinozvivharisa cause Katina iti ndakatomutumira mari. Ndo zvaakataura akati ndakatomutumira mari yekuti atoenda kwaOla. Isu takaona machats tikanzwa mavoice notes, saka what more? Izvi zvangoitika zvakutaurwa izvi it's just to prove a point. Vhale aita kubatwa ngunzi kuti asatoende, kutoenda kwavaita ikoko kuda kunomutsimbidzira, hapana chimwe. Vhale akaita zvekutamba achatambura ndiye. Malot anotsvagei kumba kwababy mama, anonotaura ikoko, anonogarisa vanhu dare chirudzwai. Ivo vanhu vekumba kwavo vakadzungaira fani, vakatukwa zvinyadzi vakaitwa sei, asi vanonogariswa dare nemuroora. Munhu akatorera mwana wenyu, munhu anosvika kugarisai pasi otokuitai dare rekuti mwana wenyu akadaiso ari kudaiso imika vanoitira ikoko. Shema vari vabereki vangu havaiti zvakadaiso. Vabereki ndotisori kuna Malot. Vhale urombo hwakaoma, urombo ndounonzi urwoi. Sure, alright kuti I don't understand matakanyanya ega. Sure, vanhu vounzirwa voenderwa pamba pavo paplayground pavo, vosvika vonzi vosvika votongwa ikoko naMalot, vonzi itai sori. Amai vacho toti sure aitenga bhutsu, maitenga bhutsu dzakawanda, nchitoti mwana uyu asati akufamba, matengerai bhutsu dzese idzi. Haasisiri mukwasha wavo, chavari kunyengerera chii? And then Malot also said they already paid for maziso emwana, and vatosimuka kubva mumhondoro kuti aende kuHarare for maziso iwawo.
hanzi saka baba vacho vapenyu, why are you trying to do a GoFundMe kuda kungoratidza kuti havasi kuchengeta mwana, macontributions ndeichi, mwana cannot be contributed, baba vacho vari vapenyu. Indatongoona kuti Hulingende is not a man enough, anotongwa nemukadzi period. Ketina haangafembere zvese zvakaitika, zvese zviri kuitika. Musikana uyu approached nenyaya yake, and I don't think she was lying. Nyaya dzake, of course, pamwe aizongowedzeredza, but kunyepa chaiko chaiko, I don't think so. Mwana uyu was tired, aitsvagawo help yekuti zvinhu zvake zviite. Kana munhu akuya pasocial media, amen. Since Saturday, mwana uyu ari kunzi hanzi she was offline, but TikTok she was online. Hanzi anga asina data, asina chii, akabva atiza akaita sei. I mean, I don't know, but anyway, she posted ku TikTok akatoti mwana ngende, akatoposta uyu aina baba wake, saka I don't know. Ketina ari kunzi she is now wanting to take advantage, but I don't see kuti Ketina ada kutake advantage yechii. Because dai aida kutora advantage anenge akaburitsa maaudios ese, but she said because of mwana uyu andingaburitse maaudios ese, mamwe acho haatoite, ndakutongosiya pemangwana, ndozvaakaita. So apa I think kuti they are applying kuti Ketina aburitse maaudios tinzwe zvese zvacho izvozvo, because apa vari kutovharidzira zvakawanda. Malot said mwana aichengetwa nevabereki vangendi. Apedza kudaro kwakuti aiwa ingawani taichengeta kubva mwana we azvarwe, saka chokwadi ndechipi. Hanzi nyangwe ingawani pawaigara kumba uko kwana uyu Kaden aingochengetwa wani nana sekuru vake. What is that? Ivo vakutotiudza opposite kuti mwana chaichengeta from birth, but vakuzoti aiwa mwana aichengetwa. What surprises me the most is that musikana uyu aramba kuita sorry. Why aramba kuita sorry to Malot and Hulengende? She refused. Ipapo raises a lot of questions. Kuti why paanga achinzi nevabereki vavo ita sorry, aramba akanyarara. Malot kwakuzoti aiwa sorry haimanikidzwi. I-damage control yese yavanga vachitaya kuita iyi. What I know is Ketina deals with my V11 and she cannot, she can be a lot of things, but pama V11 ndo pandonyatsoziva kuti anoita senge zvakakapaparika akaita sei, but nyaya nyati yaya aita senge asina V11 zvikazobuda kuti chokwadi yachipo the trouble causer zvikazobuda. Saka nyaya dzaKetina most of nyaya dzake haangotaura, anowedzeredza zvake, but anenge achitaura mafacts. Amai vaValin ndo vakapusa, vacharamba vachiitirwa yese nana Malot, and ana Malot zvavatodai so vatozototi vanhu ava vachauya kusocial media nyangwe vakasachengeta mwana, they won't come kusocial media. So munhu okutorera mwana wako murume oya kuzotonga futi mumba mako, amen, I don't know, but anyway at this moment amai vaVhali vari kuti musazvinetse zveine GoFundMe, mwana tiri kurapisa ende vatoenda kunorapisirwa mwana wacho iyeye, so GoFundMe haisisina need as we speak. And then Ketina said hanzi tashaisa zvigunduru mufaro, let's follow Valentine mungofa, mukavhala uende kwaOla unodurira pasine mukono kasingadi kuchengeta mwana. Aiwa iyi kaika nyaya iyi yavanetsa. And then my sensitive also said Valentine aJoy wanyati semufanana vakapusa vagoni kuzvimiririra. Vangagozvimirire seiko? They are still 20 years. Vakaita vana vari vadiki, nyaya dzacho dzinonetsa kuti vapindirire vamiridzike, but mangwana zvichavanetsa. And then Ketina also posted kuti mwana uyu mudiki akambereredzwa akachishidzirwa, so don't take it personal kana mwana achichengeta why pressure kudai. Aiwa pressure yacho tatoiona kuti inotorewe chii, hachada zvakawanda, hachada kutomboziva zvakawanda, because kutoita ma-up and down ukuka zvatorwadza. Pese apa vaitukana naKetina vachita sei, but now apa vakuda kunyatsoita proof a point for what? I don't know what you guys think. Let me know in the comment section. What's how your thoughts? If you're a subscriber, please make sure that you're subscribed and see you in my next video.